Hei dzinoinawo dzichiverengwa nemuverengi wenhau. Makurukota anoona nezvemakurukota, apo makurukota mukurukota hwavo vakurukota vakati mune makurukota nemakurukota ezviuru zvamakurukota. Zvichakadai izvi vanoona nezvemivono vati mivono yavo yakavona kuona apo pavaivona zvinhu zvakavonekwa zvizhinji zvisina kuonekwa nevazhinji, apo mushure mekunge vavona izvo zvakabva zvavonekwa kuti zvavonekwa. Zvichakadai izvi vanoona nezvekugezwa nekugezwa vataura vachikurudzira zvinhu zvavo kuti zvinhu zvavo zvavanenge vakabata zvinhu zvavo kuti deno zvaibvira kuti deno zvinhu zvavo vabva vavona kuti vodini. Munhu mukuru wakavona zvinhu zvavo zvainge zviri zvinhu zvavo kuti papaya zvionekwe kuti zvichange zvakamira sei, apo mvura ichange ichinaya zvavo ivo vachiona kuti zvinhu zvavo zvichange zvakadini. Ivo vanhu vese vanoona nezvekugezwa kwezvimbuzi vachange vachiona kuti zvinhu zvavo zvakamira sei, apo vachange vachikurudzira kuti zvinhu zvavo zvafamba zvakanaka. Ipapo patichange tichiona patakationa vachange vachiona zvinhu zvacho vachiona ivo vachiona zvinhu zvavo. Hazvinei hazvo zvinhu zvamunotiita, zvinhu zvamunoita zvinhu zvakaipa, sho hamukaiti nero tichipedzisa nhau heino kukurukubva kwadzo zvakare. Makurukota anokurukura achikurukura zvavo anokurukura havo vachikurukura vanokurukura zvavo. Zimbe aseti yaona kuti iyo maaseti iwawo atumidzirwa kuzvikoro kuti vakwanise kushandisa kuzvidzidzo zvesainzi mumaaseti imomo ndoma muchabva mari dzematicha. Tichipedzisa nhau ino nyaya dzachona dzemutambo. Mutambo uyo onai mutambo famba nebhora ichikomana, famba nebhora ichikomana, famba nebhora ichikomana chanona, famba nebhora ichikomana, bhora